ekushandisa. Ekutotanga chaiwo mwakaona kuti yakaita crash program yekudzidzisa nekugwinyisa malay evangelists. Those are ever ready. Kuvati nyamashi unohambai kwakati unotoshamisika kuti iya vanhu vana vashumeni vakaramba asi kuti hambai toparidze vhangeri. Unobhuya kamwe usati wapedza vatomuruka kwakutoenda. And we are glad kuti so far mukazwa kuti taenda kuMola, mukazwa kuti taenda kuChidodo, mukazwa kuti taenda kuNyagati, mukazwa kuti taenda kuMhondoro, I am telling you kuti vona vanhu vavhangeri vedu vana, they've funded themselves for everything that we have done. Munamato wedu ngokuti Mwari tibatsire kuti simbaro rirambe riripo, maresources kwaanotorwayo arambe echitutsirwa kuitira kuti Mwari vaone kukudzwa. Saka we really appreciate ngemushando wakadaro. Amweni maarms rimweni boko retinoshandisa reticharamba teishandisa macancels edu, mavolunteer aya. So far vaita tinodakara ngekuti hai kweshe kwavaenda koita ma-AGM, ma-RIGM conference muno vanotoenda koita inozwi advance reaching out. Kwetinodakara kuti you will be shocked. The last time petakaenda kuChinoi, ndakaattendawo yekuChinoi, chechi yakaputika. Kana tichiti chechi yakaputika tinobhuye kuti yakazara mukati mwayo. Vanhu kwakuchema ngekubanza zvetaimboerenga mumapepa. Mwari unoshamisa. And zvine zviruwadzana are heading to Bindura musi wa1 pana on Saturday. Saturday yatakatarisa iyi. And muchazozwa pamberi potobhuya ngezvinobata ndaine. CYF, Junior Church, Men's Fellowship, nema districts edu eshe, we are also going to use them as our major arms in ensuring that evangelism yabahamba nezvimweni zvetinosisa kuita. Chechipiri chetakaningirana nacho chetinobaziya kuti kubva pa local level tingareketa even pa council level kuenda kusvika pa conference level, and I also know kuti even ku synod level zviriyo inyaya yedevelopment. And nyaya yedevelopment takati susu todo kumbogwinyisira kuti titi chetaita petatsika kudai apadzokerwi ngekuti tinonga taita chikamu chetaita. Saka takati susu ticharamba takatarisa, we must ensure that tinoita one project at a time, and that one project at a time toisa misoro yedu pamwe chete tese. Zviya zvandataura zviya kuti muchazozwa tobhuya yona yatabhuya yekubhindura iyi, you will be surprised kuona kuti mavolunteer anonga akatipeni, CYF yakatipeni, Sunday school yakatipeni, Men's Fellowship yakatipeni. Why? Because tinoziya kuti zvine simba kubata chiro chimwe takawanda kwakuchisimudza kudai. We will make an impact. Bindura will never be the same tagumapo takabatana kudai. And Mwari vanozotiitira zvakanaka. Kubeni tichidai hatisi kurashika ngokuti United Church of Christ inodaro kuti that they may all be one. And there is no way we can be one when we are not united. And we cannot be united when we don't work together. Mwari vatiitire zvakanaka apa.
Saka maprojekti atakabafokasa zvinezvi takati gore rineri ngatiningirane nemaprojekti matatu. Mairi directly mumaoko econference, rimweni ngere conference but through a council. The first project yatakatarisana nayo and yatiri kuti isusu ngaipere kuti imweni ione kutanga nge-conference vehicle. Izvozvo tinozviziva kuti taatane kanguva techishanda ngendaa ye-conference vehicle. Saka tiri kuti ye-conference vehicle inofanira kupera. Painopera inofanira kuita pave way for the second project, which is the conference center. Conference center yona iri apa yatiri kuti isusu atidi kuti inaiwe gore rinei, ngekuti tinonga tatoisa footing, tinonga taisa box kubhuya kuti next gathering tinosuka. And then yechitatu yandati inini inokontrolwa necouncil, asi ngekuti council yo iri muconference mwedu ngeyedu project yo as a conference, and tikaishanda ngemweya wakadaro munozoona kuti very very soon we will be talking of development. Saka tainingira ngendaa yeDema training center, skills training yerwadzana yatiri kuti isusu we must all come together to make sure that whatever work that is done pa Dema is done and zvichisimudzirwa ngeinput yedu. Tinogonda kuti Mwari vachatiitira zvakanaka apa. Mavolunteer kuDema, Sunday school kuDema, Ruwadzano kuDema, Men's Fellowship kuDema. Ndinobhuya izvi ngekuti isusu seNorthern Conference ingatatonasa kuti sarire pandayo. If you go to the Western Conference, patoudu paya Men's Fellowship mukazwa kuti yaita musangano wayo inoitira patoudu, asi handiti isenda yerwadzano zviya, handiti, but ngekuti iri muconference mwawo vakadatika, ukatosvikapo unototaurwa kuti mudhuri uyu imari yakabva kuSunday school, mudhuri uyu wakabva kumavolunteer, mudhuri uyu wakabva kuMen's Fellowship. Saka ndio zvitinoda kuitawo izvozvo. Ndaitovashaidira vamweni vangu vaMucheri navaMuhlanga ndichiti mwakatungamira zvakanaka, asi toteera manje, touyeyo munozotiona pamberi pa tashanda takabatana zviro zvedu pakuenda mberi. Pona pakushanda takabatana taide kuti tizvizive kuti hai aisisiri nguva yekuti pachechi pakaitwa vhuserero. Ndaatenda mavhuserero akasiyana, amweni anonga achihostwa ngeCYF, amweni ngeRuwadzano, amweni ngemavolunteer. Mutsangu watakajaire kuona ngewekuti kana iri yemavolunteer unoona mavolunteer ega ega, hapana CYF younoona, hapana Women's Fellowship usiri muvolunteer unototi handiendi ngekuti ndiri Men's Fellowship. Iri yeRuwadzano unoba waende koone kuti chete no cream jacket. Taiapa Eastleigh pavhuserero reRuwadzano ngeFriday nemavolunteer anofunga akatotsuruka kupfeke mauniform ngokuti inga vakatarangana. Ini ndiri kuti muono wetinawo kuti ukaitawo muono wakadai maonere endiri kuita anaya akaitawo maonere muri kuita emungaitawo mozviona zvakanaka. I am telling you, mavhuserero edu will never be the same again. Ngekuti tinoti Ruwadzano ruro runohosta revival teshe chechi yeshe. Mentality yanditori nayo ngeyekuti
chenyu rwadzano ngecheconference. Saka hamukutokoni kutobaenda independent of the superintendent. Hamtoboiti independent of the conference. Ngatitsikirane kuti mishando udini uende mberi. Trust yechitatu ndabhuya ngeevangelism, ndabhuya ngedevelopment. Yechitatu ngeresource mobilization. Ngei tichitaura pamusoro peresource mobilization. Tinotaura pamusoro peresource mobilization ngekuti zviri zvatatange kutaura kumusoro izvi. Tataura ngeevangelism, tataura ngedevelopment. Izvozvo hazvigoni kufamba pasina maresources. The reason why lay evangelists ended up vopinza muhomwe dzavo kudai kutora maresources avo kuisa kumushando waMwari inyaya yekuziva kuti isusu kuofisi uno tanga tisina kana nei. Tikagura takatenderana tikati $5 pamunhu. Matreasurers takabatenderana matreasure wapachechi ega ega. January echindopera kutanga kwegore pamari yamwakolekta bvisai $5 evanhu vese vabhadhara. Mounza conference kuti evangelism ifambe. Wozosvika panapa to tell you kuti muofisi mwakapinde $35 yega gore rine kusvika petari pano. We are halfway there. Ye $5. Ino munoti evangelism yachinga hamba sei? Tinode maresources. Mukatarisawo kumachechi, mukatarisa even kuofisi kwedu uno ino, mukatarisa nyangwe kusynod, if we depend on ma 10% remittances, chokwadi munotozoona kuti hazvishandiki. Chinenge chichipaila zvikwereti chete. Zvikwereti ndo zvine zvichipaila. Because hapana pamwe painobva. Mwanyabhadhara ma 10% ma remittances ese hawo hapani still. Saka tikati hino tingaite zvekudini? Let us now change our focus and add a third thrust, which is resource mobilization. We need to mobilize the resources. How? Ngenzira dzakasiyana siyana. Asi dzimwe dzacho ndidzo dzatiri kuti isusu tingada kubati tiise simba redu kunyaya yemaprojects. Tingada kuti tiise simba redu kunyaya yema fundraising initiatives, so that they also complement the 10% remittances or the tithes that are paid in our churches. Kubhuya kuti it must cascade downwards. Pa conference level taanayo timu iri kushanda ndadzinei dzeresource mobilization. Tinoda kuti ilinge nekumachechi kwedu, ilinge nekumakanzil kwedu, to ensure that the activity of mobilizing resources does not remain pamusoro apo, inotouya pa individual. Kubhuya kuti yadzaka pa chechi inofana kusvika pa level yekuti chechi yoti individual yega yega must come up with a project and come up with a fundraising initiative. Ndokuti chechi ione kubatsirika. Zvese zvandataura zvinezvi mukazvitarisa zvinoita ungatei hazviitiki, asi zvinoitika. Pane pamazuva apera mwaimbondizwa ndichinga mupengo kuti padazwa superintendent ngavambosumuka ndoti naMwari zvinhu zvose zvinogoneka, naMwari wedu zvinhu zvose zvinogoneka, naMwari zvinhu zvose zvinogoneka, oh zvinogoneka wani, zvinogoneka zvinhu zvose. Maizwa ndichidaro ngekuti zviro zvese zvandataura panapa zvese izvi, we want to develop, we want to evangelize, we want to mobilize my resources, but tiri tega ziya rinobuda kudai pasina chinobudapo. Asina Mwari
Munozoshamisika kuti kuise kamusika kedu pano se-conference paGedham muchakaona zuva rimweni kaapo kematimati kukaisa paGedham vanhu vanobve kumisika yavajaiyai kuuya pano domasi rakafanana asi ngekuti naMwari zvinhu zvese zvinodini inogona. Saka tisambozvitarisira kure tisazvitarisira basi. Saka ndaida kuti pane zviro zvemunoti mukatarisa paprogramu inoyi yakanyorwa timu iripo yakanyorwa ngered iyo. We want to work in the spirit of church ownership and volunteerism. Hakuna chatingaita zvese zvandataura zviya izvi when we don't own our church. Akumbotorina zvamunoona tichizvichenesa nekudini kuenda pabuko kudini, vana mai vamweni techitukwa, vana baba vamweni techitukwa. Nyamashi ndatombotukwa kumba kwedu ndononoka, asi ngokuedza kugadzire kuti kola rakadi indai kuti I own myself. Zvikazi munoda kuzotishoresa imi superintendent ngaakasiri. Church ownership. When you own yourself, you make sure that when you own your church, you make sure that whatever aspect ye church yaitwa ngenzira kwayo uye yaitwa kuti ibudirire. Hatikoni kuita evangelism when we don't own our church. Hatikoni kumobilize ma resources for the church when we don't own our church. Taitaura ngendaa yemaprojects aya. Hatikwanisi kuitenga mota yeconference when we don't own the conference. When we don't own vafundisi vedu pachechi pemene. Handitombokatari kutombotsvaka kuti warya ere, warara ere, une utano ere, handizvitsvaka. Mufundisi at the same time when he or she does not own his or her church, ana shungu dzekutoziva kuti mamembers zvakadini. Ungatoshamisika wozwa kuti mumemba yashaikirwa zviya kuti very sorry, mufundisi unodaro ngepafoni apedza haachatoendiwa, because he or she does not own his church, his members, and therefore haakoni kuita any extra mile. Mweya unowe ownership tiri kuuda kucultivate, and we can only be a worshiping conference when we own our church and own our God. Gandidarika volunteerism. Panapa ndaikoda kuti mu conference, a worshiping conference, when we get there, we will be in such a way that no one tells us what to do, because we know what to do, and because there's something to do, and I can do it, I will do it. I will not wait for somebody to tell me kuti amuone ere kuti apa pakadzakira kana kuti apa pakadai. Spirit of volunteerism. Handidi kutumwa ngemunhu, ndinoda kuzwa mweyo wangu uchindituma kuti I must do each, I must do each, I must do each. And Mwari votiitira zvakanaka. Takambouona mweyawo, asi hatidi kuti uperere pawanga uripo. Tinoda kuti udini upararire conference yeshe. Mwari mukaona tikabatana, mukaona tikashanda ngezvinobva pamwoyo, mukaona tika own our church, own our programs, own our conference, own our synod, munozoona kuti nekushanda kwedu kunoendeka. Evangelism yetinobhuya ndiyo inobuda, ma projects yetinobhuya taura ndiwo development inobuda, resource mobilization inobuda. Ngandipedzisire ndechigare pashi panapa kuti
ndoda kuti tisvike pa level yamai vakandichallenge vekuzayocha vaihuta kudai kuti mari yandakaunganidza vhiki rino inofanira kuenda kumatarenda, asi handidi kutumira, ndiri kuenda nayo ndemene kuenda kuzeko kubhindura iyi ndoko vaende kounganidzira. Maivo vakati vaireketa neumweni wavo, ini ndechizwa ndikati hey, how can we get to this level? And the secret is very simple. They own their church. You can't tell them, and you cannot talk of anything negative pamusoro pechechi yavo. Wodo kuvataurira ngezvechechi yavo vanoti mira tikutaurire isusu. Because they own their church, they know their church, they love their church, they support their church. Mukaona Northern Conference yaguma apa, uvepo hwaMwari hungatiza pana ahutizi. Mwari vanozotiitira zvakanaka. Ye vana baba nana mai, vakomana nevasikana, tinoda kubonga Mwari ngenguva yatakuwa panapa, yataoneswa. Uku kwayo kureketa zviroto. Handi mwaone pa program pakazi vision of the conference. Zviroto zvasuprutendent. But zvingadawo kuti zviite come, they must be transformed into reality. Ndaningira for myself because I remember very well at some point vachitaura ngendaa yezviroto. Visions must be transformed into reality. And there is no one else who can transform these visions into reality except and but ourselves. Mwari vatitire zvakanaka. Enjoy your worship. Oh yeah.